So where's it from? Pajecha, ndokwanda chikwepa pamajeez nangosvika ndakatensa pazengeza pamagrosa pamakenga. Amana, inini kana ndakura ndinoda kuita minister. Aiwa papi ndindatanga plus ndini mukuru sasa ndinoita minister. Amana ndonhu zvamungariira izvozvo tese tinogona kuita maminister tikatoshota but inini manje ini ndine minister of finance ndine ndine bag. Bag unenge unaro but rinenge risina chinhu. Hausati wanzwa kuti nyika ine zvikwereti hobo plus mari yaveko iko zvino yave yemumhepo chete. Anafa munonyebedzera kuti munoziva pamusikakete mari yenyika haizopere zvodaro. Mari yemadokta mari yecyclone iyoyo inogona kushaiwa but mari yekuflya mari yekutenga majagwa nemajigis iyo haiperi manje. mari iyoyo haitombofeka peri. Manje inini ndinoita minister wepfuti. Minister wepfuti? Pfuti dzakambouya papa. Saka udatoita musoja? Aiwa ndoda kuita munhu anotuma masoja ndinenge ndine power rese. Manje ndinenge ndiri prime minister. Nenge muri vapfana vangu mese. First thing chandinoita kukuisai mujeri because brains zenyu dzakafenta. Hausi kuzviketa kuti vakadzi vakabvumidze kuti mabhosi evanhurume reve. Ndenakakudza zvekugotsi kudaro. Ndezvakudhara zviya. Even kuBritain ariko wani Tresame. Ani? Tresame. Handi murungu munhu wakutaura iye. Iwe unokwana papi. Kana uri sewe hako, ibva wanyarara. Handiudzwe zvinhu zvisina basa nemunhu asina kugraduate crash. Ko zvapindira papi. Handakakudza takazotransfer iyi. Guys, hantikotamba here. Kumakuita sei? Vaboka kadress kakaboka. At least ndini ndakaribora. Kwewewo unopfeka mapende ekubhero. Asi pete yakaboka. Uplands chaja luva chinobatisa cause my Jesus ustika zvinomakisa chepajecha boys chinopeta dzedzereka hama ndakangoruma chikwepa paepwetsane ndokwanda chikwepa Heathcliff ndokwanda chikwepa Field ndokwanda chikwepa Uplands